itwa ndikunyepera inini hangu andidi kufira mahara mhuri yangu ichikuda kurarama munhu hangu ichida kurarama apo ndotofonirwa kutonzi uya uri palive uya kunoku kunodii kubasa ikuku kunodhifenda Mnangagwa gentlemen ka ngatibatsirane vakomana ngatibatsirane tidzidze. We must learn from 2017. 2017 we were isolated zvisingaitwi mazuva chihuri paipai paoperation Restore Legacy paipai. We were isolated zvisingaiti tichionekwa sezvinhu zvisingashandi chaiko zvinhu zvisina kukosha. Then pana pamunzwa munhu achitaura kuti usaichadzwa kutonifonera kutaura kuti uya kuno ini ndiri palive inini inini handidi kunyepa kumana nyangwe kurowa munhu handitombodorowa munhu hamene zvenyu panorowa munhu ngozi dzinoyamba kwenyu ende muchapinda mumajeri majere. Let's learn from 2017. Chihuri used Aspire tikawengana nevanhu polisi ichinyora matiketsi ichidini zvinhu zvakawanda zvichiitika vanhu vachitiwa kutsinye mumaroad block chi then pakapinda 2017 masoja vakapinda. We were powerless by that time. So let's learn vakomana ngatidzidzei. Vanoita ngozi kumba kwako, why should we protect him? Ari kudya mari dzake nanachivhayo achidi zvaari kuita izvozvo isusu tiri kutotambura. Ndikutaura kuti mwana wangu chaichai ari kutotadza kutoenda kuchikoro iko zvino chikoro chakanaka magovernment school maticha ako. Ngatidzidzei vakomana, ngatidzidzei. We belong to the state isu, we don't belong to Emmerson Mnangagwa. Saka zvinhu zvetinofana kudzidzaka tikatadza kuzvidzidza iko zvino tinopinda bhisi mangwana tinopinda bhisi. Mutamba ane mari yekutiza kauya mari izvizvi munoti asikuwa mari muna Mutamba mari ari kutopuwa anonga akatenga dzimba kuna South Africa vanotiza vachienda enda vabatwa. Asi imi ndi munobatwa ndimo mazuva anoka mademonstrations ari kutotaurwa pane madrones anonga ichitoona ukarowa munhu unotobatwa unobatwa. Nyika yese haisi kufara yamuramba Mnangagwa. Saka let us stand by the people vakomana, tisashandiswe naMutamba. Ndikakutaura kuti last month ndakatenga boots coordinates neuniform trousers neboots kubhadhara mari yangu ini $25 kupuwa zvinhu zvangu izvi coordinates kutenga. Then ndoya panapa ndichinzi hey naMnangagwa ndirowe vanhu ndorowere chii vanhu ivo madispo nemapropo ngavapinde mustreet varowe vanhu. Noti kuti dispo anotaura kungokanda chisignal chake chaanokanda achipa mainformation. Dispo napropo ngavauye varowe vanhu. Ndo vari kudya, ndo vari kuhora maUS ka mapropo ari kupuwa ma1000 more than 1000. Ini chaicha ndikataura ndotambira 160 nezvikwereti zvendinazvo. Chikwereti chesola ndine loan yekubhengi ndotambira 160 ndichada rendi ndikubhadhara rendi $120 ndosara nechi kana ndimo ndinotumwa nemunhu zvanzi ndaunoruwa munhu. No mapurisa ngatingware ngatichenjerere mapurisa ngozi inouya kumba kwako